Zitaoneswa
zenyu hapo mambo apinda. Chafara pakutiona kuti tapfeka nguo chena, ndizvo kunesu kunonaka mambo apinda. Mambo apinda kuzotitonga, tichamira zenyu hapo mambo apinda. Tenzi tinokumbira mudza kuti tese tinozomira munzvimbo dzedu nekusacha mambo apinda. Mambo apinda kuzotitonga, tichamira zenyu hapo mambo apinda. Manheru akanaka mbeu yekumusha. Manheru akanaka mbeu yedenga. Mukati menguva ino nhau yedu inoti ndiMwari vadaro. Wataura ndiani? ndiMwari. Kana vari Mwari vadaro, hatichatenderwi sevanhu kuitira Mwari wacho nharo, kana iye Mwari ariye vadaro. Uyewo zvakare, kana ari Mwari anonga ataura, hatifaniri kunonoka kupinde paaction kana ari Mwari anonga ataura. ndiMwari vadaro. Tichaenda kuOld Testament. Old Testament toenda mubhuku raGenesis. Mabhaibheri mazhinji mamwe anonga asisina mapeji ekuna Genesis kwekutanga. Anotangira nechepamwoyo mwoyo zvichienda. Zvino tiri kutotanga nekuna Genesis ikoko. Ndokwetiri kumawambo. Genesis chapter 6. Tiri kutarisa pavhesi ya 13. Inoti, ipapo Mwari wakati kuna Noa, kupera kwevanhu vose kwasvika pamberi pangu, nokuti vakazadza nyika nokumanikidzana. Tarirai, ndichavavuraya pamwe chete nenyika. Verse 14. Mwari ari kutaura naNoa. Paari kutaura naNoa, ari kuti nyika iyi yazara nekumanikidzwa, yazara neuori. Saka vanhu ava ndode kuvapedza. Wari kudaro ndiani? ndiMwari. Uye musiki wenyika wacho ndiani? ndiMwari. Musiki waNoa futi ndiani? ndiMwari. Saka Mwari ari kuti nyika yacho pachezvayo yazara nekumanikidzana. Saka vanhu varimo ndode kuvapedza. Verse 14. Pane zvinozotaurwa naMwari. Anoti, uzviitire areka nemuti womugoferi, uite makamuri muareka, uanamire nechomukati nechokunze nenamo. Mwari wakuti pendinode kuparadza nyika, isati yaparadzwa ndode kuponesa vanhu. Asi vasikadi zvekuponeswa
ndode kuzovaparadza. Ari kutaura nyaya iyi ndiani? NdiMwari. Obva ati areka ngaigadzirwe, yova nemakamuri, woinama mukati nei nekunze. Pari kugadzirwa areka, vanhu vati vafa here? Havasati. Mukana wekuti vapinde muareka uripo? Uripo. But Mwari ari kuti nyika iyi yazara nekuora, yazara nekumanikidzana. Saka haichaiti kuti irambe yakadaro, inofanire kuparadzwa. Toda kuti timbojamba bhichana kumbosiye nguva yekwanoa tombopinde munguva yanasi. Iwo kana wakaitarisa nyika inei iri kukunakidza maningi. Wombozuma zvimwe zviri kuitwa nevavakidzani nezviri kuitwa kune dzimwe nyika. Wombozviunze pedyo kumbozviona, wobva unoti saka Mwari wosiya zvakadai here? Zvakambodzi nemumwe unopinde chechi iyi yemunopinda. Saka wakazviwanira muwispa wake muAssam. Iye wanga ino mwana wake, which was okay. Kuti wanga wawirirana, handiti? Yeah. Mwari haarambidzika kuti munhu kana munhu wacho asina umwe munhu. Haarambidzi munhu uyu usina munhu kuti wabatane neumwe futi usina munhu kuti waite munhu. Mwari haadiniva? Haarambidzi, unotokurudzira. Saka ivo vatorana paya, uyu wakatenderwa kuuyawo nemwana wake. Then nekufamba kwenguva pakazozvarwawo mwana mukomana. Uyu anga ari mwanasikana. Mwana mukomana uyu akura. Then murume uya, baba womukomana, wakazofunga futi kuroora futi. Kwete kuti uyu wanga afa wanga aripo, asi wakazopindwa nedzimwe pfungwa dzekude kuroora. Saka paakazoroora, wakaroora, asi paine inonzi removal kuti vaone kunga pachingosara paine 1 kuti asaite 2. Saka wakabviswa wacho haana kubviswa nerufu, akangobviswa nekubviswa kuti pasare 1. Zvibvisa vanhu zvakawanda hatizvipedzi. Ende kana iwewe usati wabva, usati haugoni kubva, zvibvisa vanhu zviripi? Zviriko. Ende hazviendehwi kuchikoro, hazvina manotsi, zvinongoitika. Ende zvechiitwa nevasina kudhakwa wechechi iyoyi. Wekuti kana tichifungidzira kuti wadhakwa, tingati wadhakwa nei? Mahewu anodhakisa here. Because ndo panogumire wechechi iyi, vanogume pamahewu kana vari kunwa. Saka pakuroora kwake akuenda nemari yekobvisa kuti ndaroora. Wanga wari mai wemukadzi uyu ndiyo yanga iri ex yacho futi. Mazviona zvandataura kuti handiti wanga akaroora, mukadzi wobva azi ngaaende kuti iye aone kuroora. Paari kuendeswa, wakateerwa mugotsi kopuwe mari yekuti ndiri kuroora mwanasikana waakauya naye. Imimi kana muchiti kuda kuti zvakanaka here. Saka aroora kudaro, uyu atobvaka. Then ndoda kuti muchindibatsira imimi. Uyu mukomana uyu wasara aripo kana baba, step mother ndisisi wani.
Saka unodaidza echiti, saka kana echiti ndode kumboone mukwasha, anonga achiona baba wani. Tiritesere. Ndeda kuti muone kuti zvendikutaura zvine kutaura vanhu vakadhakwa. Saka kana Mwari echiti nyika iyi izere nekumanikidzwa, inofanire kuparadzwa, tikaizuma kuunza izvozvi tosiya zvakadai here isikaparadzwa? Saka Mwari anoti ngapagadzirwe areka kuti vanoda havo zvekuponeswa vabve mumataka ese avo vapinde muruponeso. Tiritesera na Mwari. Saka Mwari paari kutaura nyaya yake anoti chiwaka areka. Paiwakwe areka yaiwakirwa ani? Yaiwakirwa ani? Tiritesera. Vanhu vacho vaiparidzirwa nani? Ndoranga riri basa raNoa namai Noa nevana vanhu vaNoa nevaroora vanhu vaNoa. Ndo vakanga vari vaparidzi kuti Mwari uchade kuparadze nyika ipi? Ino. Isu ngatitemei migoferi towaka tozopinda imomo, nyika yoita sei? Yoparadzwa. Ndo ranga riri basa rakaitwa, ende imimi makore akaitwa ekuparidza anga akawanda sei. Saka paparidzwa ava vechiite basa. Tinoti mboenda bichana pavhesi ya 18, Genesis chapter 6 vhesi ya 18. Timbonzwa. Asi ndichaita sungano yangu newe, unofanira kupinda muareka, iwe nevanakomana vako nemukadzi wako nevarandakadzi vevanakomana vako pamwe chete newe. Okay. Yabatika here nyaya. Toda kuite sungano. Toda kuti tiwirirane kuti muaki muone kupindwa. Ndiani achapindamo? Kanzi wewe unopinda. Vanakomana wako vanodini? Vanopinda. Mudzimai wako anopinda. Varoora vako vanoita sei futi? Vanopinda. Saka vasikupinda ndianani? Ende ivo kuti vazonzi vanopinda, qualification yekuti vapinde iri papi? Chapter 7. Chapter 7. Verse 5. Inoti, Noa akaita zvose sezvaakarayirwa naJehovha. Pakataurirwa Noa nyayai, mukadzi waNoa, varoora vaNoa, vana vaNoa naNoa wacho vakaita zvose zvakarehwa nani? naJehovha. Verse 7. Ipapo Noa wakapinda muareka nevanakomana vake nomukadzi wake nevakadzi vevanakomana vake, nokuti nokuda kwemvura zhinji. Verse 1. Zvino Jehovha wakati kuna Noa, pinda muareka iwe nemhuri yako yose, nokuti ndakaona kuti iwe kuti wakarurama pamberi pangu parudzi urwu. Chakapinza Noa muaki kururama kwake parudzi rwupi? Urwu. Ende kana pechinzi wakapinda nekururama, haana kupinda nechiziwanova. Anditi munoziva kuti isusu kuita kwedu kuzhinji kwacho ngekuti unoziwana. Verse 1
tode kuitarisa kuchirungu. Genesis chapter 7 verse 1. And the Lord said unto Noah, come thou and all thy house into the ark, for thee have I seen righteous before me in this generation. Ndaona kuti mukadzi wako ari righteous, muroora wako ari righteous, vanakomana vako vari righteous, iwewe wacho uri righteous. Saka munokodzera kuti mupinde muaki. Hapana chimwe chaiponesesa Noa nemhuri nevaroora nevese vese chaivaponesa kuva chinyi? Righteous. Saka toda kuti titarise pichana zvakaitwa naNoa. Wakaita basa rake, akaparidzira vanhu kuti vave righteous, vateerere Mwari kana achinge ataura, vanzwe shoko raMwari kana achinge areva. Zvarehwa naMwari zvoitwa nemutoo wazvo. Saka Noah was righteous, mukadzi wake righteous, muroora wake righteous, vanakomana vake righteous. Kera ndibvunze muyouth scan ari pano kuti wainga qualify here kuwe muroora wa Noah? Because uyu muroora uyu kuti apinde muaki, iye pache zvake wanga ari chinyi? Righteous. Our righteous ndo rakawe ticket kuti apinde. Saka iwewe semusikana usati waende kwawaendaba, usati waende kumba kwevanhu, imimi wamwe wenyu panapa maakudzimbaka, asi vasati vaenda unofanire kukuenda, kwete kuti uzova righteous. Iwa righteous uende. Tiritese. Ungagona here kuva neticket rekopinda paNoa kuti ndaamuroora wepano. Kera ndimboise fast forward bichana. Anditi maona kuti wakapinda muaki, vapinde muaki wakaite makore mangani varimo? Vasati wapinde muaki, ndichidzoka kumashure, vakaite makore mangani ekuparidza? Pane here statement yetinonzwa yemuroora ari kuvhiringidzana nawamwene wake? Tiritesere. Mwari kana achitaura nyaya dzake hazvinei kuti dzaitwa nani, zvinonyorwa. Zvakaitwa kwaAbhurahamu, Sara nenyaya dzake dziya vakavhiringana naHagai, zvakaita sei? Zvakanyorwa. Saka deno muroora akaite dzimwe nyaya, deno zviri pachena. Hatina record yekuti wakaburana. Nemhaka yei iwo wamwene wacho vanga vari righteous. Taneta ndaana wamwene, imimi wamwe wacho muri panapa. Munode varoora kuti wawe righteous, imi musiri. Unode kuremedzani ngehurighteous, ngokuti hurighteous hunorema. Ode kuremedzani, iwewe usiri. Uye iwewe semuroora ode kuremedza wamwene kuti wanyanye kukuzwisisa. Iwewe usiri righteous. Saka iwe righteous, iwewe wacho pache zvako, ava vanovawo righteous pache zvavo. Saka vana righteous vakagara pamwepo pasina kukwesherana. Ende pevasina kukwesherana vari mupasi kudaro, vasati wapinda muaki. Handiti munoziva kuti tine vanhu vetinoti tinoburana nawo, tofunga kuti zvichazopera taakudenga. Uri kuzviona here kuti pane unonga asikaendi, kana kuti tese atiendi? Asi tese hedu zvekuchechi techidini?
techienda. Kera ndiyoerenge statement iri kubva mubhuku Patriarchs and Prophets. Topic yakati the flood. Inot. Men at first appeared to receive the warning, yet they did not turn to God with true repentance. Murubanzwa, paiparidza mai Noah, paiparidza varoora vaNoah, paiparidza vana vaNoah, paiparidza Noah, pane wakambowaka-waka. Tiritos, pevaivaka-waka pari kunzi havana kuenda kuna Mwari ne true what? Repentance. Saka type iyi pemunopindira hakuna ere type iyi isina true repentance. And the type iyi mumba mwenyu hakuna ere. And the type iyi peuriwo wakagara wega haipo here. Zvikanzi they were unwilling to renounce their sins. Vaizvida zvitema zvacho, asi zvekupinda futi muaki vaidini futi? Vaizvida futi, vaida zvese, asi vainyanyise kude zvitema kupfuure zvemuaki. Saka Noah nevaroora nevanakomana nemudzimai tiketi rakavashandira kuva righteous ndo zvakavapinza muaki. But ava semhuri vakapedze makore vechiparidza. Saka uyu musikana uyu wakaroorwa neumwe mukomana uyu, neumwe futi musikana uyu akaroorwa futi, neumwe futi musikana uyu akaroorwa futi. Iwewe zvingaitika here kuti uroorwe nemukomana kwaye iwewe usiri kwaye? Tiritesera zikazi kungoti wakomana wacho hawaunderstand, iwewe wacho wakagona here kuunderstand shoko raMwari kuti zvakataurwa naMwari ndo zvendiri kuita? Ngokuti pari kunzi panapa they were righteous. Wara rekuti righteous handi wara rinode kunyanya kutsvaka maningi mudictionary va. Ritsvake mudictionary. Ngere kungoritsanangurawo pasina dictionary. Kuti righteous handi wara retinongonhonga rapo rega. Rino iwara rakaita zvekukura. Rinoita zvekudini? Zvekukura. Rinokura rechibva kupi? Rinokura rechibva pakuti right. Muri right here? Ndiri right. Muri right here? Ndiri right. Muri right here? Iko kangozi ndiri right. Ndiri right. Ndiri right. Ukawa right. Right wacho akaramba echikura. Ukatendera right kukura. Kuti zveunodya zviri right. Zveunoimba zviri right. Zveunonwa zviri right. Handidi unoti unoende kumapatika uchiti zvinozoda were ungatiri pachidyo kungatageza netsoka. Ndinotaura kamuitire kenyu muri kumapati, muri kumwe wine, kwete iyi inouya nemadhikoni nemaeldaba. Imwewo mhando isiri 100% pure juice. Imwewo inonga yambotenderwa kuti imbopfuura nemune zvimwe yombopenga. Ende iyoyo imimi munonga muinayo mumapati man menyu, asi anotangwa aiswe kamunamato kugadzire kakuzomwira kacho kuti kana tozoite zvetinoita asi tatombonamata. Wozoone zvinobude imomo mumapati imomo evanhu vekuchechi iyoyi. Saka pari kunzi paya
wakaone kuti nyika iyi yazara nekumanikidzwa, Mwari paari kuona izvozvi haasi kuiona here kuti yazara nekumanikidzwa? Ari kutarisa isusu nekamuitire kedu. Saona vanhu vakadaya, ndopanozoti wari kuomeserwa nechechi yavo. Kaona vari ukoko. Zvashata ngezvekuti manje socially manje unozotipa socially. Andi munomuziva socially? Socially media socially. Unozotidini manje? Unozotipa ende zvinongolika zvega. Voti zvinolika papi? Anditi imimi amuna kunase kurere mwana zvakanaka. Akatambise matoi, unotambisa futi nefoni yani. Unobva angoti zvamaka haide uku zviya kanobva katambisa kobva kakande kugrupu rechechi. Ndopo unozoziva kuti uri nhengo yechechi. Soshari inotidini zvayo? Inotipa techipuwa ngekamudhikoni kasati kabhabhatidzwa, kamudhikonesi kasati kabhabhatidzwa, kari faithful, kari right, kanoti zvese zviri mufoni zvinongoendeswa kari right, asi kaina mai wasiri right. Saka iko kanobva kakande musocial kuti ndo munoti izve wanotungamirire sangano rani, wanoti kana wakukwazisa sangano wanoite zvekudadamira wachitaura sangano dzvene raMwari, wechidadamire sangano kuti idzvene. Saka kana wechinwa pari kunzi iwowo ukamwe zviri right, kana kuri kutaura wotaure zviri chinyi, zviri right. Zvisiri right zvacho iwowo ukasaizvitaura unobva waiwo munhu uri right. Ndangoti ndikutaurire usazotaurire vanhu iwo watadze kugara nazvo, unoti ini ndinogone kugara nazvo, wechindosimuka ndechiendesa. Anditi iwo ndiwo wasvika naro, waona kuti hariiti kugara naro, wochida kuti inini ndichiputike tsinga ngekuchengeta. Kana risikandoiti kudhirivhara, imi vanhu vekuproton, kana chingwa chisikazi kubude zvakanaka havaendesi kudhirivhari. Uri kuendesepi kana uchiti ndandotaurire iwewe usazotaurire vanhu, iwewe usatende kuitira imbwa, ngozi pari kuzi zvandakutaurira iwewe usazotaurire chinyiba. Saka iwewe uri muklasi yei? Ngekuti hazvitaurirwi vanhu. Saka Noa, mai Noa, waroora waNoa, vanakomana vaNoa waingoite zviri right. Saka iwewe chitaurawo zviri chinyiwo, zviri right. Iri dresse zviri chinyi, zviri right. Usabvunze vanhu kuti dii ifupi here, unobvunzani? Unokubvunzani kuti dii ifupi here? Ndiye uri kutotengesa iyeyu, uri kubvunza, uri kutengesa here? Pauri kubvunza kuti ifupi here, uri kumbobvunzirepi? Mushopu kana kuti kuno? Saka yakabva nani uko? Pawakambobva nayo iwewe, wakabva nayo iri chii? Ndo zvawakaita iwewe pawakazvare mwana wako wakaende kumanesi kuti dii imimba iyi 6 months here kana kuti 2. Ndo zvawakaita iwewe. Saka ngei iwewe kana wanga usikabvunzi kuti mimba yako yapa 6 here, yapa 8 here, sei uchibvunze hembe kuti ifupi here? Zvoronga uri mukadzi mukuru wani. Sei uchizobvunza zvematsoto izvi kuti ifupi here? Unobvunzani? Hauna kudzidza kukireshi here? Ngozi wamwe wenyu ngekumakireshi. Ndiri kuwaona pana.
ende vamwe wenyu futi imimi hamusimboriwe kukireshiba, makangoti hondo yapera kungotangire pamakatangira ipapo. Vashoma-shoma wema-ECD. Shoma-shoma. Saka ikoko hodo kudzose ikoko ndiani? Kuti akuitire mudzidzisi wekugrade 0. Zera rako iri, munhu unokiye imba yake chikire zvinhu mukati, asikazivi kuti ichifupi here kana kuti chakadai. Ngeyo chino unetsa vanhu. Munhu ane foni yake nepini nepeteni yepafoni pake asikazivi kuti hembe iyi ifupi here. Ngeyo chine kunetsa vanhu, kude kutape manzwi evanhu. Chingopfeka zviri right. Ndosaka ndakuda kuti warare kuti righteous rinoite zvekukura, rinoite zvekudini? Zvekukura wechingoite zvinhu zviri right, zviri right, zviri right, zviri right, zviri right, wobva wava righteous. Hatidi kuridefina zvakawanda vanhu. Ngere vafudzi wemwombe vanoritaura mushe. Pana pekumboti enda research hazvidi kuti sichaba. Ende hapadi kumbodefendwa thesis yekuwa righteous. Inode kungoraramwa chete. Kuti inini as a lady, as a wife, semudzimai wemunhu uri kuita zviri right here. Kasekere kemuri kuita na uyo kari right here. Mwandondona ndakangomira hangu naye ndiani wakubvunza. Asi mwakamire zviri right here. SemuAsam kamuitire kako aka kari right here. Semwanasikana kakuita kako aka kari right here. Kwete zvekubvunza vanhu, iwowo wacho chingoite zvinhu zvingori right. Then you become righteous. Pakapona varoora waNoa, pakapona mai Noa, pakapona vanakomana waNoa, pakapona Noa wacho, pane vakasara asi wakambobatikana nekuwakawo. Saka ndofunga kuti pane yotinonamata nawo vasikasari. Tiritesero naMwari. Mwari wati mwazara nekumanikidzwa. Maita seiwo mazara. Saka zvazara pamwanasikana wedu tono kuponeswawo naye. Ndosaka ndabvunze mubvunzo kuti waiqualify here kuve muroora waNoa. Iwe wechimukire kurara pechide kutemwe mugoferi, iwe wechimukire kurara. Woswerere kurara kuti uzorara nguva yekurara. Unoqualify here kuve muroora waNoa. Mwozotanga kuziva kuti kwaakaroorwa kwacho uri kunetswa, mwana wangu uri kunetswa, kana musikamudi ngaadzoke. Mwakaendese quality ipi yakaende ikwe? Iye munozotaure mashokowo pafoni. Mutinyararire. Mutinyararire. Imimi matama Esau ngeembodza dzake asati aenda. Ende mbodza mukaijaira mufunga kuti haisisiri mbodza. Kera titarise Genesis chapter 24 verse 65. Tiri kungobatirana nemubvunzo wekuti kuti uqualify kuwe muroora waNoa. Muroora waNoa wanga ari righteous. Verse 65. Iyi inyaya yaRibheka atorwa paya vakuenda kooroorwa uko. Vakuenda kumba kwacho. Zvepfuma yapere kudini? Kubviswa. Verse 65 inoti. Akati kumuranda, murume uyo unofamba musango kuzosangana nesu ndianiko? NdiRebheka rubvunza Ereazari. Kazi ndiani murume urufambe kusango? Ende vaifambe kusango wacho wanga ari Isaac. Ende musango mwanga ari kufamba umu, wanga asikubveko umwe mutoriro ka? Wanga ari kubveko namata. Zvinewo mhando inodanana nemwanasikana wako noita Gogas ngeipa, Bigas.
akaparara, echikuona kunga asi kuona, ari kukuona asi asi kukuona. Muranda akati, nditenzi wangu. Iye akatora chekufukidzira chiso chake akazvifukidza. Muri kumuzwa here Rebheka? Paakanzwa kuti uyo ndiye wacho, zikazi wakatora chekuzvidini, akazviita sei? Akazvifukidza. Seiko Rebheka aizvifukidza? Chitarise wana wanhasi, wari bhizi kuzvifukura. Uyu Rebheka mukadzoke kumashure kunonzi wanga akanaka, wanga akadini, but iye wakazvidini? Wakazvifukidza. Akati, Isaac, it's not about my beauty kuti iwe undiroore. Nyaya yekundiroora kwako iwewe, inzwa Eliezari, it's about my character. Wedu mwanasikana, character yacho hapana. Saka kutozvifukura ikoko kuti pamwe wakomana pane zvawangatomboonawo. Because munhu unofanire kuroorwa kwete nebeauty ba. Unofanire kuroorwa necharacter yake. Munhu haaroorwi nemhaka yebody structure ba. Body structure haisi unzenza neupenzi. Vese vanoerenge mita dzemvura nedzemagetsi vanobvapo vaerenge mita dzacho dzese. Ngekuti wakangoite zvekujorera. Vamwe vanhu ndana, don't try this at home. Ungatsvetwe pamba pani wechiitei? Unogona here kuwapo? Ndiri kumbotaura nemwanasikana kuti ungakwalifya here kuve muroora waNoa. Iwo handitauri newe maningi ba, iwo pane kwawatariwo. Mwari ngaakubatsire uripo undoripo pa. Pewari ipo papo, ita sei iwewe? Batsirwa uripo uri ipopo kuti uende mukunaka. Asi uyu usati aenda, ndiwe tiri kutaura kuti uyu wakazvifukidza. Akati, not my beauty but my character. Saka ndiri kukumbirawo nemimi wacho, ndimi munogadzira vanhu kuti vaone kuzoenda. Foroma yenyu iri kuforoma mushere pamba penyu. Kana kuti mukaona kuti mbodza yabikwa kuti chiregedza ndibike inini. Saka rudi kwaacharoorwa, murume wacho uchazogona zoti chiregedza hako mbodza iyo ndibike inini. Tirite seri. Mabasa apostori chapter 21 verse 8 ne verse 9. Acts chapter 21. Tiri kutarisa bichana wetiri kubatikana nezvake mwanasikana kuti anokwalifyawo here kuvawo righteous, kuti arooreke azopindawo muaki. Verse 8 inoti, and the next day we that were of Paul's company departed and came up to Caesarea, and we entered into the house of Philip the evangelist, which was one of the 7, and abode with him. Verse 9, and the same man had 4 daughters, virgins, which did prophesy. Uyu baba wacho ndi Philip vaiendese evhangeri, vanga vaine vanasikana wavo vaiparidzawo, but they were virgins. Saka iwo unokwalifya here kuve muroora waNoa. Ava, apart from being virgins, zvidhavazo zvevhangeri. Zvinewo unondogumire pakemva.
hauimbi, hapana kwaya yonoimba, hauimbisi, uya unamate, unobva wanonoka musi wesabata wacho. Une chekutaura here, unonge wachingobatwa nemweya wapakira wachingodzungudze musoro. Kumba kwewabva, wabva kwakachena here, haubviyo kwakachena ba, unongobuda kunga nyoka yabvunura. Chounotsvaira maningi ifoni, ende uine nzwara yakaite zvekuwedzerwa kuende mberi, nzwara kuende mberi, kwete kutenda kuri mberi ba, nzwara dziri mberi. Wobva wazotanga kuzotaura kuti kungoti wakomana wacho, muchechi hamuna, chimbowane kutenda kwakati rebei kupfuure nzwara. Handina kuti banzwara yako yakareba yega yakashata, asi ndiri kuti kana yakandoreba yega, asi kutenda kwako iwowe ngakurebewo kupfuure nzwara yacho. Tiritesero na Mwari. Saka vana ava kana dzai dziri mhandara dzechiparidza, ko iwewe usiri mhandara uri kuitei? Ukaone mwana wakuti wanonoka kusvike mukilasi, anonoka zviya, wasvike kuma past 8, tinotanga na 7, iye past 8, half 8 wasvika, chinyora zviri pabhodhi izvi, autange kurume peni akatarisa medhemu. Twakasika turi kutsvuna, iwewe wanonoka, tanyora pabhodhi, tatonyora nedate Wednesday, uri kutadze kukopa Wednesday, autange kunyora T pana W papabhodhi. Todini ndiwe wanonoka. Kana wechiziye kuti zvekunyora zvacho zvinokunetsa, chikasikawo zvekusvika, toone kumbokuti batsire. Ndiwe wacho usiri mhandara, ndiwe wacho usikadi kubikire vanhu wezunde. Saka todini ndiwe, todini newe. Haubatikani nevhangeri. Saka chicho chaita chimweni kunze kwekuzvara futi kamwe kamwana pambapo ipa. Chimweni chouchaita. Kuti zvacho zvinoendese vhangeri zvacho, uri kupinde chechi isiyo, iyo iriyo. Wadini kopinde inode izvi yacho, unondode iyo iyi, but usikadi kusenza. Saka itodini newe. Taenda tese kumunda, tiri kude kusakura, iwewe chako kumire mumunda wamwe wechisakura. Tasvika pane pfuko yemahewu yakachorwa nje pakati, patakumwa ndio unode kumwa maningi kupfuura wanga wachisakura. Tiritesera na Mwari. Timboti tarise bichana, kumboti tarise bichana. Paunonga wachitarisa, tarisa maningi zvine chekuita neupenyu hwangu. Kana Mwari ati nyika iyi haichaiti, inode kuparadza iyi, hakuna munhu une rivhesi yazvo. Mwari akabva ati taende fast forward, Matthew 28:19, chipindai nevhangeri nyika isati yaparadzwa, kuti vanhu vaone kupinde mukati medenga. Tiritesona Mwari. Wakadaro ndiani? NdiMwari. Saka ndiani unofanire kuite basa racho? Ndini. Kira timboerenga zvaiitwa na Noah. Ndiri kungoerenga Patriarchal Prophets under that same topic, the flood. Inoti, while Noah was giving his warning message to the world, his works testified of his sincerity. Iye paaiparidza, mabasa ake airatidzawo kuti zvaari kutaura ndizvo. Makamboone kuti vekwedu chinonyanye kusimuka maningi imharidzo yacho, kupfuure kurarama kwacho. Ezvi pendiri panapa, pane vari kude mharidzo iri powerful.
awadiba kuone munhu unorarama upenyu hundori powerful asi asikaparidzi. Pastor uno wakapora makamuonepi? Wakapora but unorarama zvindori powerful kupfuure vari powerful pamuromo. Tiritese Noa zvaaitaura echiparidza zvaionekwa mumabasa ake. Saka ngechipiko chinonyanye kutendeutsa kutaura kuti panode kuwakwa iwe usikawaki? Waitaura panode kuwakwa, obva adzvare danda racho remugoferi, obva awaka. Tiritesere naMwari echitaura echiwaka, echitaura echiwaka, echitaura echiwaka, yechipera vechipinda. Saka iwewe wechitaura wechirarama, wechitaura wechirarama. Zvinoda maningi kutaura usikazvirarami. Saka unoti unopinda sei manje? Saka wanga wari righteous, zuva rimwe narimwe wechitaura ndo zvanga wachirarama zvacho. Saka ngezvipiko zvichatisisa kuti tisaende kudenga zvacho? Handei kuNew Testament. Mwari haangatenderi kuti tisare kudenga asina kutiudze zvinosisa, kuti ichi unosara neichi futi unoita sei futi unosara futi neichi futi wechisara. Ende kune vanhu vasikadi zvekusara asi wechiraramise zvinosisa. Asi zvekusara zvacho iwo awadi. Asi kurarama kwawo wanorarama upenyu hunoti wasare. Chapter 25 yaMateo verse ya 41 pane nyaya yembudzi nehwai. Verse 41 inoti, zvino uchati kuna vari kuruboshwe, ibvai kwandiri imi makatukwa muende kumoto usingaperi wakagadzirirwa dhiabhurosi nevatumwa wake. Mainzwa here nyaya? Uchati kune vari kuruboshwe, ibvai kwanani? Kwandiri. Rizini yacho, mwakaita sei? Mwakatukwa. Haasi kuti ndiri kukutukai, ari kuti mwakaita sei? Mwakatukwa. Saka kutukwa kwawo kwakasotopera rini? Kare havasi kutukwa izvozviba. Hakuna vanhu vanosare kudenga panouya Jesu ba. Vanosara iye asati auya. Shona yangu yanzwika here? Ndiri kungoti hakuna munhu unofera kuti uyu wakafoira ka O level, wakafoira A level. Hakuna munhu unofoira panoyema results ba. Munhu unofoira echinyora. Munhu unofoira echidini? Echinyora ndo panonga echifoira. Handezve hatidi kuende kumberi. Handei ikokuku, handei pa grade 2. 3 plus 1 9. Kari kunyora kakamwana handitika? 2 minus 0 4. Zvati zvaende kwamedhemu here? Alright. Saka mwana uyu uri kupasa here? Asi zvati zvamakwa here? Saka kana mwana uyu azofera, ndimedhemu anowenge mwana wenyu. Mwana wenyu anozviwenga. Asi medhemu anozoti zvounozviwenga honaka iwewe kuti uri kutozviwenga. Ndo zvinozondoita medhemu badzi. Kuti iuku ndokuzviwenga kwanu kwako, chenda wopangidzire mubereki kuti unozviwenga. Imobva wada kuzvimba kudai ndode kuvaona medhemu wacho. One mwana wako paizi 0 plus 0 wakaisa 19.
Saka pachauya Jesu unoti paite bipi ripi kuti uende kudenga? Bipi ripi? Jesu wandisiya. Kukusiya wakasozvisiya. Senyepera Jesu. Medhemu haaferesi munhu unofera ega. Because handi medhemu vakunyorera. Jesu haasi kukuraramira ba, ndiwe uri kusarudze zvekurarama zvacho. Tirite sere. Wakamboona Jesu echirumbirirwa here mugeto? Chizi wanga uye kupapa murume usiri wake. Hoya. Wakaona ari Jesu. Aiwa. Pamakaona achibhururutswa musocial room. Mwakaona ari Jesu. Chizi mukadzi musvinu. Akomana mukadzi musvinu. Mwiri badzi wakandoumbwa mushe. Handi musvinu bamupfungwa uyu. Wakataura kuti munhu musvinu ngemwiri ndiani? Munhu unoite musvinu mukati mwembariro dzepfungwa. Muuropi. Ndo mune munhu musvinu muuropi. Saka pari kunzi panapa mwakatukwa. Kwete kuti muri kutukwa ba, mwakaita sei mimi? Makatukwa. Kutaura kuti zvekutukwa zvakasoitika rini? Apa pakuzi chibvai. Saka paunotora maresults paiparozi iwo wekufera auendi mberiba. Awa ndo wachaenda. Hausi kufere pauri kupuwa ba. Kuti undosiziya kuti auendi. Tiritasera unomwa. Tikiraka tiende nevhesi. Vhesi 41 ndiyo iri kuti zvino akati kwavari kuno vari kuruboshwe, ibvai kwandiri imi makatukwa muende kumoto usingaperi wakagadzirirwa dhiabhurosi nevatumwa wake. Moto wacho wanga uri wenywe, wanga uri wanu nevatumwa wanu. Imimi chinokunetsai kukurire kutauni. Mira ndikutaurire kwandakakurira ini. Mbocha. Ndo saka ruzwa ndisikagoni kuti vanhu ndechiti anhu. Taiti kana panzi huku iyi ndiyo iri kudini? Ndiyo iri kuuraiwa akakamusvupurwa aka. Pasikadi kupfekwe bhutsu ba. Munzwa wacho taizozviona tapedze kubvise zvipakanwa. Tozoti asi ndinonga ndabaiwa. Patairumbirira paipa ndinonga ndadini? Ndabaiwa. Simba rekuzobvise minzwa rare nhindi dzandazorowa manje. Saitaiti kana tamhanyirira petiri kumhanyirira ukuwo zidhini zigaba remvura riri kuvhaira riri pai pamoto. Pari kuvhaire mvura uku zigaba iri rechivhaira riri ipo papo. Uku huku techiti kuya techienda nayo. Petiri kuenda nayo kudayo toti musoro dambu. Nhata dzinonga dzakati muziso rejongwe. Petiri kudzingirira jongwe pesapo. Ai nhata yabva. Yaipona. Ai nhata yadini? Yabva. Petiri kuri mhanyiri apa. Ai nhata yadina? Yabva. Patagure musoro. Dai nhata yadini? Yabva. Yaidini? Yaipona. Tozoti manje tatsvete jongwe redu nemusoro wacho umu. Tochiti mvura inobhoira iya. Nhata dzirimo. Nhata kana dzakufa. Munobati ndine utsinye inini. Ngatitaurirane. Ndine utsinye here. Imi munoti inini ndingagadzike zigaba rakadai remvura kugadzikire nhata ini. Ndingagadzikire nhata. Ndine nhata.
inyama ipi endingaone munhata? Ende kuti ndizive kuti nhata ine malarge intestine nemasmall intestine nei ndinozviziva here? Ameno maticha ebiology ari panapa ndi munogone kulebhure nhata. Saka pari kunzi moto uyu handiwe wanhuba, ngewa Satani nemadhimoni. Saka iwewe ndiwe nhata iri pajongwe. Saka nyaya yekutsva handi yevanhu, asi kuti munhu wacho wanyanyise kuda Satani kupfuura Mwari. Saka iye unoti ndode kutsva naSatani wacho, wanyanyisa hukwati hwako naSatani. Ende tinoona ngemataurire ako kuti iwo mataurire ako even Satani wakutotorawo manotsi kubve kwauri. Mukanwa mwako, mukanwa mataurire ako hauna mabreak, ende hauzivi kuti izvi zvinotaurwa here kutaurire pane vanhu kana kuti hazvitaurwi. Wanyanyisa kuda Satani zvekuti kana paakunzi ibvai budai munhema idzo, iwe unofarire nhema dzacho kupfuure chokwadi. Tiritesera Mwari. Saka pari kunzi wakatukwawa nemhaka yekuti wakafarira diabolos. Kira tiende pamberi izvi. Verse 42 inoti, nokuti ndakanga ndiine nzara mukasandipa chokudya, ndakanga ndiine nyota mukasandipa chokunwa. Kana pechinzi ndakanga ndiine nzara mukasandipa chokudini, chokudya, kune vanhu vanofarire kupema isusu kwedu kuti vachiti marende, mabonga, makitsi. Unonzwe mwoyo wake wechifara kana akazwe mabonga ari kuambana nechikafu chaakande kubhini kuine vamwe vasina chikafu. Iye unonzwe kufarire mabonga echidya pane kuti munhu adye. Ende iwe unofunga kuti kuparidze vhangeri, kutaura, kutsanangure kanyanga kadoko, ndozvaunofunga. Ende iwe unofunga uchiti kuende kudenga pachaitwe mamemory verse. Pakapinda Noa nevanakomana nemukadzi wake nevaroora, unofunga kuti pane munhu waitiswa mamemory verse ipapo? Handina kuti usazive mavhesi, aziwe but ararame. Hakuna uchazi uyu unozive bhaibheri rese nemusoro, wariziva unorirarama rese. Ko shoma racho wamborirarama here? Shoma racho. Ndakanga ndiine nzara, ndakanga ndiine chinyi? Ndiine nzara. Ende imimi vanhu wenzara wacho makawaona. Hamuna kuwanzwa here vachidaidzira wari kudarika kobra? Hamuna kuwanzwa vachidaidzira? Unombati kuda kutengesa kobra maningi? Chairo, chairo. Hamuna kuwanzwa ba? Munofunga mchiti wakatengese chairo kana yatengwa anoda kudini? Iwewe hausi kude chairo ba. Chimire pageti wakabate 2 kg yeshuka. Wane chairo uyai pano, oi 2 kg yeshuka. Murabe muchiite simba rekutengesa imwe muchenda mwakadaro, muchenda mwakadaro. Ukamuputirira muplastic ye black yakaite hombe bichana, obva wati shuga imomo nekasipo kacho. Tunozi tuya tunonga tuuraura tuya tumunobika tuya. Spaghetti munototuziya hii. Tingatuziya here tuya. Chikafu chemadzimai izvi ndoti ngechana baba here chikafu ichi. Ngamba ndaburira baba utaure spaghetti.
Saka zvese izvozvo ukazviise muzipurasitiki rakadini, rakakura, reblack, womuputirira, wobva wati endai henyu nani nazvo. Unonga afamba echidaidzira pakona panononoka kusvika. Pakona panononoka kuita sei? Kusvika. Paanozondoti ntsve kudai pakona, unobva ati dii haachadaidziriba. Wabhizi kumbotarisa kuti chii chandambopuwa. Kudai mune 2 kg yeshuga, mune 2 kg yerice, mune tuuraitwa kuti ndataura kuti mune green bar, mune kageisha, mune kacolgate kakadai. Unofunga uchiti unoti iye ati baba wedu ari kudenga, unoti Mwari komborerai maya, Mwari komborerai maya. Pari kuti Mwari komborerai maya, ndo pari kufunge murume wako kuende kusmall house, unodzoka ega. Ende chiri kumudzosa munamato wemunhu wetsvairo. Akati tsvairo, obva ati Mwari waina mai waya, Mwari waiona mai waya. Murume unodzoka ega muforo ngevanhu wetsvairo, wanonamate zvinonzwika. Ndakanga ndiine nzara, ndikadaidzire tsvairo muraini renyu, imimi muinazvo mukandinyima. Vhangeri handikumire mberi kwevanhu ba. Tiri kunyimwawo chikomo ichocho, ndiri kunyimwe chikomo chipiko. Chikomo chiriyo chiri kunzi tsvairo, chikomo chenyu. Ndiani usina chikomo? Hauna kuzwa munhu achidaidzira kuti tine mushonga unouraya makonzo ipapo. Ipapo. Ndiani usina chikomo? Tikuzwa uchiti hatina kwekuparidza. Iko kumaraini kwenyu kuri kudarikwa. Ndakanga ndiine nyota. Ndakanga ndiine chinyi? Nyota. Mukandinyima nemvura. Ndikira timboendazve pareference bichana. Matthew chapter 10. Matthew chapter 10. Pavesi ya 42. Matthew chapter 10. Pavesi ya 42. Inoti. Ani nani unopa muzita remudzidzi mumwe wevaduku awa mukombe bedzi wemvura inotonhora kuti anwe? Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, haangatongorashikirwi nemubayiro wake. Unope mukombe wemvura inodini badzi? Inotonhora. Echipa nemwoyo unoda, asina kumanikidzwa, asina kugombedzerwa, asina kuitirwe koo yekupa. Unoziva kuti unotobude ziya uchitaura munhu kuti ipa. Uende kune vanhu wemasvikiro, darikai pano mutore zvakati, mudarike futi muchitora futi zvakati, hapana umbowaparidzira. Hakuna nesvikiro ramboti ipai. Kundopa. Wekuno kwanoti mufundisi ambobude ziya ichipukute ziya racho kuti ipai. Ndakanga ndiine nyota mukandinyima. Verse 43. Verse 43. Inoti. Ndakanga ndiri mweni, mukasandigamuchira. Ndakanga ndiri chinyi? Mweni, mukasaindidini? Kusandigamuchira. Hatisinombotaurire zvemweni uri kure huko. Tombotarise mweni wauye pachechi penyu. Wakamukwazisa here? Ndianiko uyo wetinonga tisikapindi naye? Ndianiko uyo unonga wetisikapindi? Fesi yanyanyo kumboiziya. Ndianiko munomuziva here? Uri kubvunzana? Handiti iwo ndiwo waifanira komumbundira, wozviintroducer. Ndinoera soko ko imimi, ndine wana watatu ko imimi. Muri tete wangu. Nyaya dzotodini ipapo?
chiuyai ndikupangidzirei pekugara. Awo ndio matoilets edu, apa soso wechingwara-ngwara. Watombouya hake, wauya ega, handiwo wamuteka-teka, handiwo wamutakura kubva naye uko, ndiye wauya, but unoshaya kuti hapana wamukwazisa. Ende hapadzokeki masikati pakadaro, kuti unonga kunga udo kwire mushika-shika wakazara. Ende wemushika-shika wari nane, driver wacho unotombomira, vanhu ndo vanozotopopota mukati, driver unonga amira. Zvinewo hapana. Ndakanga ndiri mweni mukasaindigamuchira. Kana atombouya, wasvika, mwatadzawo kukwazise munhu. Obva soti fede ngukugare pacheya kudai, muenzi echitsvake pekumonere Zambia kuti agare pasi. Tine vaenzi, vamwe varipo vakagare pasi awo. Elder, pane vamwe vakagare pasi awo. Uri kuone maitiro akadai. Saka tine vanhu here. Zikazi Dhokasi shandira Jesu. Dhokasi shandirani Jesu. Ndakanga ndiri mweni mukasai kundigamuchira. Kana mwambotadze wauye kuchechi, wati moyo wekumba. Handiti uko ndo kumunanga mutombori holy. Wati moyo wazoya musi wechitatu. Zvikanzi, ndakanga ndiri mweni mukasandigamuchira, ndisine nguo mukasandipfekedza. Iwe unofunga kuti madhafukire uri kuita noti ngeyekudzoka. Dzimwe hembe chipfuudzai mainini. Zikazi ndichasirima badzi. Hapana, ukazomunhu echiti ndichasirima, ziye kuti kunyima. Iwo wacho uri kutoangirawo futi kupera. Ndichapika. Unode kupika epi mugore rino renzara kune munhu unopika here? Unoda kupikei? Chipfuudzai, ipai. Kune vanhu vanonega kungoone hembe dzawo dzekare, chingona dzirimo kudai. Ndo zvinokunonotsai kuchechi. Dzakawandisa. Amupi deme muri vanhu vanopfuudza kuchechi mwaikasike kusvika. Iyi haichaiti, iyi haienderani, iyi ndozodherekwa nana mainhingi, iyi ndozodede, iyi pane chade kupfekwa mangwana. Kune dzemangwana chete. Iwe mira ndikutaurire, iyoyo yemangwana iyoyo uri kungodadire vanhu vepachechi pako badzi. Unombati munhu wekugoromonzi uko unofunda anoziva kuti iyi yauya nayo inyowani. Wechibve kwaziko uko. Obva akutaurire kuti iyi inyi inyowani. Wechibve kwachivhu mudhara. Unondodadire vanhu weparaini pani badzi. Ndiani ungaziva kuti iyi yekudhamafosi, ishuwa inyowani. Wekuwaterfalls ungaitaura kuti inyowani. Ende atombokutarisi futi. Unokudarika so ungasina kupfeke nyowani. Echidarika so. Ungapari kupfuudza nerimbi nerimwe bhazi riya. Kutarisi, hatarisi. Vachatombokutaura ngove pachechi pani badzi. Endai modoneta wanamai. Donetai. Ndo chikristu chacho. Mukadzi unoite bakwa rehuni, bakwa kudai rehuni, dziri bhutsu, bakwa kudai. Endai movhomore pabakwa ipapo mwechidoneta. Dozonetsa vanhu wafa. Vechitorwa ngevanhu vaitoroya mai wako futi. Ndo ngachiti, ipai uyo muning'ina wacho futi. Uyo muning'ina ndo waroyo wakaroya mai wako. Ai watopa hako wetsvairo usina kumboroya mai wako. Ndio zozo ndatotaurira.
nemapoto asikasenzi, masaizi ese. Donetai zvimwe zvinhu. Andina kuti usawa nemapoto, but ausikuona were kuti uyu haana pekubikira. Wakatizisana, wakungolojawo pari apo. Torawo poto uendese. Handisi kuti vakutizira kwakanaka, but iwewe wazonera kuti pane need yepoto. Izvo ine mazera ese. Chindovhomoreka mukamuzera ako. Kaende. Ende wakagare pa utakuona kamuzera kacho kanofanira kuenda. Wakaona kumba kwako. Ende dzimwe hembe dzinofanira kuenda watodziona ipopa. Nebhutsu wadziona futi ipopa. Ndio kunonzi vhangeri racho. Tombodawo chikomo. Chikomo kutore bhutsu kumboendesa. Ndakanga ndichirwara. Mukasaindidini? Mukasaindishanyira. Iwe, kwete koomurapa ba. Kusaende koone murwere. Koomuona. Kuti ndauye kokuona. Kwete kokuporesa ba. Kundokuona. But maita henyu mauye kondiona. Izvozvo. Kusaende koomuona. Kwete kuti ndiwo akamurwarisa ba. Iye wakarwara ega ngezvaakatsvakawo kana nezvirwere zvakandouyawo. Iye chakwewowe mhosva yako ngekusaende koone munhu wacho warwara kana kuti munhu wazvirwarisa. Kusaende koomuona. Haisati yapera. Zvikanzi nemuturongo mukasandifambira. Iwewe wana wako wese wari 3 unawo, but uyu wakapinde mujeri nemhaka yekuti wakaraseka mwana. Tiridese? Kakatofa, akabatwa, akapinde mujeri. Iyoyo imhosva, handiti? Ende panapa, wanoshande kujeri wacho waripi futi pana? Wari pana wakakemba ngoti inhengo. Mira ndichikutaurira. Iwewe mhosva yako manje. Iwewe. Ngekusaende koone munhu wakaite mhosva. Wainzwa ere mhosva yako? Mhosva yako maidhoka. Ngekusaende koone munhu wakaite chinyi? Wakaite mhosva. Iwe wakabaye murume ngescrewdriver ereyo. Uri kujeri wakabaye murume ngescrewdriver. Iwe nescrewdriver yacho unoiziya ere? Chenda woone munhu unoziye screwdriver. Ndo chinonzi chikomo. Saka chichatisise kudenga. Handi zvimwe zvakawanda. Kusaikuite mabasa akanaka. Ndiro basa racho iri. Ndiro basa racho. Ukaende pane mabasa chapter 9. Ndo pane nyaya ya Dorcas. Verse ya 36 yochidzika. Anditi pano zvazi Peter adaidzwa. Vanozoenda naye tikazi honai zviro zvaakatigadzirira. Honai zvaakatirukira. Honai magumbeze. Honai hembe. Ndo zvakaitwa ndiDorcas. Zvikanzi ndinofarire language iri pa verse 39 ya chapter 9 verse 39. Language yacho iripo papo. Ndodoti mubatsirane neni kuizwa. Verse 39 inoti, ipapo Petro akasimuka akaenda nawo. Wakati asvika vakamuisa kuimba yekumusoro. Chirikadzi dzose dzikamira naye dzichichema. Vakamuratidza zvekufuka nenguo dzavakanga vaitirwa naDhokasi achiri nawo. Zvakaitwa naDhokasi achiri nani? Nawo. Apa anga azofaka. Asi iye asati afa. Pane zvaakaita achiri nawo. Ko iwewe uchiri nesu uri kuitei? Handiti iwewe uchiri nesu? Uri kuitei iwewe uchiri nesu? Saka wadini hako kugara wafa. Because kakusaita kako aka wafanana newafa asikaiti.
ndo zvakaitwa naDhokasi achiri nesu. Saka kana uchiri nesu, ite basa. Ngei tichiti ite basa? NdiMwari wadaro. Ndo vhangeri racho, ndo kuparidza kwacho. Kuparidza kune action. Handiko kuvhurira nemavhesi ba. Mavhesi taneta ndiwo. Ukabate musabata kumubate kudai. Kumubata kumusvina kudai. Mavhesi badzi kumubata kudai. Mavhesi kumusvina kudai. Mavhesi kudai. Bata hararamwi. Taneta nevanhu vakasokwa mumavhesi. Wakaita zvekusokwa mumavhesi. Taneta ndiwo. Ende kumba kwako ope vanhu zvinhu. Ende dzamope uchapfudza. Mwari ushaye pekuunza ndipo zvimwe zvinhu. Ungori Dead Sea. Ngeyekugamuchira chete, hapana chinopfuura. Mwaita henyu. Mwaita soko. Mwaita nhewa. Iwe unozowo mwaita rini? Ngeiwe chingoombera kutora. Pasina wanomboombera wechikutorera. Ende ukaona atamba newe, atambi newe pasina ba. Unotamba newe ane ukama hunonga hwechikwekwe. Ukama hwegupa. Unombafunga kuti gupa rinofarire mombe. Kude kusvete ng'ombe. Ende chitarise shamwari yako kuti ishamwari ere kuti kude ndokusveta. Vanhu ngavapinde mumission. Everyone kupinde mumission. And everything mumission. Ekira ndikuerengere statement iri mubhuku raPatriarchs and Prophets. Inoti, all that, ndiri patopic iya ye flood. All that he possessed, kutaura Noah, he invested in the ark. Noah zvaanga ainazvo akazviise kuark. Iwe unobatikana ere nechechi yaMwari? Unobatikana ndiyo? Tazonyanya. Chingodai muchidoneta, kudai muchidoneta. Chimbosirai waMwari wambodonetawo. Mutiziyewo panapa. Nesusuwo todawo kuti dai wechiise mabhureudi zvaMwari zvisadini? No! Noah wakati zvandapuwa ndiMwari toenda nazvo kuimba yaMwari. Iwe unombafunga uchiti iwewe hakuna kamwana bakari kude fees ye$15. Iwewe uri maidhoka unofunga kuti hauna bamari yacho kuti kamwana kafare kadzidze. Tiri tesero noMwari. Chikristu mabasa. Handi nyaya yesemoni. No! Inyaya yekuti bhutsu sipo, sugar, rice, nezviya zvekutetepa zviya, koko. Ndo chikristu. Ndo kuti uzokwalifaya kuzi uri Dhokasi. Sazitawo uyu pamakatore zita racho. Wakamutswa afa. Wakamutsirwei? Kuti aone kukontinye kupe dzimwe shirikadzi. Nekupe wamwe waitambudzika. Unofunga kuti kwai kusina wamwe bawe kuchechi yacho. Painzi paya Peter mutsa Dhokasi. Wakadini kuti ngatimuwige. Sezvo paina mbuya nhingi futi. Nambuya nhingi. Vaindoti iyo irabishi. Rabishi futi. Timutsirei Dhokasi. Unopinda nemarabishi. Chiti mutsirai Dhokasi. Ende paakamutswa Dhokasi, ukazoerenge pamberi apo, panoti pakatendoka vanhu vakawanda. Peter ndo paakazogara echimboparidza vhangeri ari imomo. Vanhu vese vaya vakusimbiswa, vakanga watendeuka.
munofunga kuti ndiani wanga achifidha Peter? Munoti imwe type iya yakanziya endai momutsa Dorcas, unofunga kuti yanga iripo, yanga yakafa asi yakahesadza reparufu rwaDorcas wakamuka. Akubvise zvipakanwa zvesadza reparufu rwazi rwapwa, rwakapwa rufu rwacho kuzi rwapwa. Kuzawo class dismissed, zvadini kazi ndamumutsa. Zikazi todini ngeguwa ranga racherwa, kazi pane imwe mbuya ichandofa ipo papa, siyai rakadaro. Hazvina kunyorwa bazvandataura izvi. Ndini ndandofungawo semuparidzi. Iwewe chindofungawo ikoko kuti guwa racho rakazozwii. Kana Dorcas akamutswa nemabasa aakaita, munoti uchiere Dorcas wacho wakazofa? Ndo saini yekuti vachamutswa wese ndiJesu vabasa. Vabasa ngei? NdiMwari wakadaro kuti endai naizvozvo. Hapana munhu usina chekuita, ende hakuna munhu usina chekupa, ende hatina munhu usina chekunyima. Pana munhu wese chekupa unacho, chekunyima unacho futi. Asi kana uchida Mwari uchapa. Ende kupa kwako iwewe unogona kutoti kamwana kakadai kanouye kuchechi, mai acho asikauyi, chigadzirai zvekeke, gadzire kamwana ikako, muende koite birthday kumba kwacho, muchipe kamwana aka keke, paine tumwe twana twacho tuchiite mavhesi, mai avo baba wacho waripo, munoti chechi haizari here? Hamusaite basa here? Ndode kunamata, asi ndode kunamatire vanhu vane hanya nebasa raMwari. Muaki mwakapinde vanhu vakanga vari righteous, ende ivo havana kuti kuva righteous kwedu hatichaiti basa raMwari. Tine vamwe vatsvene-tsvene vanene kasitepi kacho keutsvene-tsvene. Tiitirei basa. Akasvike parufu, mazodini nemuriwo? Ndiwo komanda iwo. Tipakurirei mupe vanhu vese nevakagaroko. Mainini sumukai mupe vanhu chikafu. Sati vamwe ngavaende nekuku, vamwe vogoenda ne ndopetinorasikira ipapo. Norasika, but indotoziva kuti wana mai vakaite basa, chechi inozara. Wana baba ndinovatyira. Kuti wataurirwa namai, ndimai rataura statement yacho. Ndini ndatotaura ka. Saka munoityira sei statement yacho? Ndatoti imi endai moite basa maningi, mukade kugara wana baba wakaende kubasa, vachaende kubasa. Saka toda kutotemba ndimwi, endai kubasa muuye nevanhu. Wana baba kana wanozoite nzenza, iwo wanonga wamwirira, wanozi ibvai pano, Mwari haazvidi. Saka tinototemba nemwi, zvino imi macho mukagara, iwo vakazoenda, mozotanga kuzotaura manje, sezvinonzi handina kukutipirai. Ini ndatouya kokutipirai kuti mhanya-mhanyai imwimwi. Iwo mozovape madhete ezvidaidziro. Handiti vaidaidzira futi mawikisi apfuura, chiti kongiresi kumazowe. Iwo vakaendeyo. Wobva vadaidzira futi kongiresi kuGrand City. Iwo wakamboende yawo kana imwe. Saka unoti iwewe
mwakaende kumazowe, mwaapano, saka tombotrustani kuti atiendere kubasa. Toendese timu ine ngura iyi. Atidi tuma story. Imimi chita yose wanhu watumwe kubasa. Ende wakutuma indi Mwari wati go ye therefore. Ngatiwe ima missionary. Anoro evangeli. Atidi kuti mu missionary akure musoro, mu missionary kuite dzoro bangu. No. Mu missionary haafaniri kuremera mission. Mu missionary anofanira kuziva kuti mission yakakura kupfuure inini. Saka itai kuti mamwe ma resources apinde mu mission kupfuure kunyanye kugare pa mu missionary. Tiritesera uno Mwari. Ndode kunamata. Noti Mwari ngaandibatsire ndiite basa rake. Kana uchigone kusimuka unosimuka. Kana uchigone ungosimudze maoko wakagara uchiti ndikasimuka nozotonorwa kana kuti hazvisi kuite zvakanaka unosimudze ruoko. Kana usingagoni kusimudze ruoko rwacho asi mwoyo wechida, iwo mwoyo wacho uri kudaiwo ngautotaura naMwari. Kuti Mwari ndibatsire iwo ndiite basa. Ende kana wachitobve kuno uku wechisvika, tarise vanhu vanopfuura kuti hapana here unokwane dhirezi rako. Mahara, kupa mahara. Kwete kuti dhora rako rinotenga zvekuti dhora rako rinotenga wozozviita, asi kumbopa mahara. Kumbodoneta, kumboitira Mwari basa rekupa vadzi. Vanouya wega. Ndodoti ndinamata. Ngativhare meso edu tinamata. Baba wedu wokudenga, ndiani muchengetedzi wedu kunze kwenyu? Ndiani mutungamiriri kunze kwenyu? Tingagona here kana kuti muchinga mataura toita nharo? Kana imi matotaura zvamakataura zvichaitika? Uye kana makatotituma kuti tiende kubasa, imimi Mwari murimi macho makatotaura, chitipai simba racho tipinde muaction. Varipo vane pfungwa dziri kutotaura nemwi. Vamwe vakasimudza maoko, vamwe vasimuka ivo, vatarisa kudzimba dzavo, vakaona kuti vane bhutsu dzekupa, vane hembe dzekupa, vane sipo yekupa, vane nguva yekumboendawo kujeri, nekumboenda kuonawo vanorwara, nekumboita mamwe mabasa makuru emutsa. Watenderewo kukushandira wasati warara. Tiri kukumbirira kutendeuka kwechokwadi. Matambudziko tinawo ngekuti tiri mupasi, mudzimba dzetiri zvinode imimi. Varandarume wetinawo imimi munovaziva kupfuura isu. Nekunetseka kwedu takatouye pano kochema, inzwai panonga pechinamatwa pacho. Ndianiko unotendeutse murume kunze kwenyu? Zviitei saMwari. Musina hasha, mwakapfeke nyasha. Tinawo wekuAsamu, ndiani muchengetedzi nemurwiri? Zvinodiwa nendangariro munozvinzwisisa. Sanganai nawo pakuronga kwenyu. Tinawo vanasikana vari pano, vari muzvikoro, varimo mumabasa. Pane zvawangadawo zvoupenyu huno, ipai pakuronga kwenyu. Takatadza nekutadza imakatitarisa. Imimi musikaverengi kutadza nekuti tatadza sei. Ropa renyu ngaritichenure. Mutipowo peji itsva yetinorarama imakabata ruoko, techitevera mumashure. Tikwanisirei mubasa renyu. Pfungwa dzedu dzizare basa, kuti kana denga rozaruka, nesuwo tive wapindiwemo. Ndo kunamata kwedu kuti nyasha dzitiringane. Muna Jesu tanamata, tichiti amen. Inzwa Jesu onaita, ndiani oseweza
Lindaye seyatoiva Diani achakoa Tenzia Nodaizira Achazo Kupatuso Diani achapindura diripa noditume itwaje suodaiza diani osewenza bindaye seyatoiva diani achako Nodaizira achazo kupatuso Diani achapindura diripa doditume Kanau sirimuridi Parusi Orwezi Uchino Geta Kunena Kudora Paupeni Nemina Matone Jipo Oita Kuna Kwake Ungafa Nanena Aron Kubati Ramporofiti Apomwe Yaire Kufa Tenzi Chidaita Usazo Tile Unyoke Adikwa Nisinasa Itaba Sarado Kupa Farira Basarake Kasika Kumpindura Diripa Doditume. The power of the church is not in its sitting capacity, but in its sending capacity. Tiri kutumwa naMwari kuenda kundodaidza hwai dzakarasika kudzipinza mudanga. Anzi nomuimbi pinzanyi mudanga. Matanga awanda aya. Matanga awanda. Pane vavhimi vari kuvhima vanhu vaMwari kuvapinza muzvimatanga zvavo. Pane danga raKristu rinochengetwa hwai zvakanaka. Pane zvimatanga zviri kupinzwa hwai kuti dzikamiwe mari. Pane zvimatanga zviri kupinzwa vanhu zvipe vanhu mbiri. Pane danga raKristu. Where is the preacher to give the trumpet a certain sound? Vanhu vari kuda Kristu. Vanhu vari kuda Kristu. Christ settled it up by Great Commission, and all power is given unto me. Atina kupuwa power shoma bodo. All power, absolute power. Power is not quantified. To send us kundotora vakarasika vabuye kumba. Nyika yakamirira. Nyika yakamirira mutadzi. Uya kudangara Kristu. Uya kudangara Kristu. He's the greatest shepherd. Uya kudangara Kristu. Pana makwaya ari kuchema. Chirika dziri kuchema, nherera dziri kuchema. Dzinofana kudaidzwa dzione solution muna Kristu. Anza yedambudziko rako, anza yedambudziko renyika ndiKristu. Uyai kuna Kristu. Danga rakavhurwa ngadzitenerwe. Ndiye ndina makwai ari kunze kwedanga rino anofanira kudaidzwa. Ngadamwe auye. Be prepared to spend and be spent for Jesus, to call the sinner home. The passion for Jesus is to see a sinner coming back home. Ngadziwe mudanga.
Yesu anounganidza vanhu vese pamberi pake. Tinomira semukutongwa pamusi werumbuko rwake. Achaunganidza mafunde asi anopisa uneho. Yesu tinomira semukutongwa wemusi mukuru uyo. Tinonzwa hereza Jesu muranda wakanaka iwe. Zvose tinodedera nekutya tinomiswa pahope yake. Achaunganidza mafunde asi anopisa uneho. Tinomira semukutongwa wemusi mukuru uyo. Ndizvo ngateretere nemwenje iri kupenya zvakanaka. Ona kuti apapo pauya tagadzirira kundopinda. Achaunganidza mafunde asi anopisa uneho. Tinomira semukutongwa wemusi mukuru uyo. Moyo yedu iri kunangisa apo Jesu ari kudenga. Tinombirira nekuti tiwadakara rwendo rwapera. Iye achaunganidza mafunde asi anopisa uneho. Tinomira semukutongwa wemusi mukuru